zvekuda kuisa bongozo zomunyika hazviitwi. Uye munhu anotuka munhukadzi watuka mai vake, watuka nyika. Saka izvi hazviitwe. Iro komisheni iyo yeZEC haiitwe nehurumende kana kuti the executive. Executive has nothing to do with it. It is a commission formed or put into being by Parliament through the Constitution of Zimbabwe. Mutemo wavanoteera havana munhu wavanoteerera kunze kwokuteerera Electoral Act. Ndiyo yavanoteerera. Mukanzwa vamwe voya vachimhanya kunzanzi tonoita picket moti iwe isu kuno tamirira kusumudza nekuvaka nyika yedu. Kana uri kuda mvura, kana uri kuda mabhanzi, kune bhanzi rasiyiwa nemwana wechikoro, idya uende kumba. Tinoda election inoitwa murunyararo. Tinoda election inorakidza pasi rese kuti Zimbabwe is come of age. Kuti tavanhu vanoziva zvavanoita, kwete kungoita zvisina hunhu. Nguva yekupwanya kana yekutomuka yakapfuura. Hapana kana munhu akamanikidzwa kunzi pinda mupolitics. Mupolitics zvinoreva kuti wabvuma kuita servant of the people, not master of the people. Apinda kuti anoda kupinda mune nyaya iyi uri kuti ndoda kushandira vanhu. Vanhu ndovanokuita. Kana uchida pane zvinenge zvaunenge uchida zvaunofunga kuti izvi hazvifambe zvakanaka, mobilize vanhu wogozoenda through Parliament. Hazvichinjwe mumasenderaini, hazvichinjwe mumastadium, hazvichinjwe pakati perodi. Hakuna chinhu chakadaro, haingava nyika iyoyo. Saka ndinoda kuti imi makarejista tonovhota, tichivhotera ZANU-PF, tichivhotera President Emerson Mnangagwa, tichivhotera MP wedu Tawanda Tungamirai, kansela wedu, kuti Zimbabwe ive Zimbabwe yatinoda. Pamberi neZANU-PF nekubatana nekuwina ma-elections na President Emerson Mnangagwa. Idi pasi nemhando vakanorejista ndivanani simudza maokotono. Haiwa nevasara kumba handei navo tinovataurira. Viva ZANU-PF! Viva! Viva ZANU-PF! Viva! Pamberi na President Emerson Mnangagwa nekuwina ma-elections pasi nemhando. Haiwa ndatenda. Mabasa, my
asavashinji vanovaziya sayondo imimbo yedu yeCentral Committee azotitendera mashoko akanaka kudai. Pamsoroi, Honorable Vice President Baba wedu wa Chiwengwa. Pamsoroi, member yedu ya Political Bureau, Nai Omega Ongwe, vari Deputy National PC. Pamsoroi, Chairman vedu wa Zimbabwe